taulile. Vanhu vane bvuwa wangu. Vanhu vagona kugarisana nevanhu zvakanaka. Iwe Godondere. vanhu vane makuhwa kana. Ndakatoshaziva kuti kondangandanya. Hello. Not you. Let's say at the play good. Right. Let's say. Oh, let's say. I'm Tony. Tony Lies. I'm Rose. Oh, Rose. Okay. So do you mind to 12%? Msichenda huko. No. Kendo huko. Okay, I don't mind. But I kill him. So we're not gonna pop him. Inini. Toka bamsora hapo kadarika imba hii. Oh, ira. Yetu yacho. Upare kitu green hero. So can you just say the number? Ndogara pa next page. Sorry now. Sorry. Okay. Oh, no problem. Let me give you my. Oh, sorry. My mother is calling. Sorry. A minute. No, mama. No, mama, ndakutoshika. Right. Right. Matoshinga oda muna nemurume. Mukadzi wemunhu kwayo muri kuitira izvo. Mukadzi wemunhu? Munhu. Akarorwa nemusojo. Akarorwa nemusojo. Mukadzi wemusojo? Mukadzi wemusojo. Saka iye akachi. Alright. Amene pamwe munogona kuchikora munokochaendera mberi naye. Iwe utachiwa mukadzi wemunhu. Mukadzi wemunhu. Ndematotora nhamba dzangu kana muchida. Kumukomana uyo ari kupi? Ewe zvinhu zvasara ataura naye. Kwanzi. Hanzi shamwari yako ine maorgans akakwana ere. Akakwana saka ndozvanga chida kundibvunza ndozvanga chitorera nhamba dzangu. Naiwe. Vakomana mazuva ano vakuda kutichekeresa ndikati kumaorgans akakwana muno uri kumadi. Siya zviende yangagara asiri wangu. Vakomana zvemazuva ano hazvina kukwana. Unoda kuvaka kwacho. Unoda kuchekeresa vanhu ona. Vapo iwe. Unoda kuchekeresa vamwe. Unoda kuuraya vana vevanhu. Ndizvako kana ndiyo mwana.